kunoku inzvimbo inoitwa zvegodhi, inzvimbo yemari ine andi vanotobva kure kwasiyana siyana kunana Mashurugwi kunana Bulawayo saka zvinoita zvinounosvika kunoku mari yoramba kunyatsotamba zvokuti ukwanise kudzokera mumba in time kune mahure saka isi vanhu vemugoziva 1 week time chaichayo usina kumbosangane hapanetsi ndo patozopindawo manje dzimwe nguva nekudhakwa manje zvinhu zvinonyanya kutikwadzisa munhu akadhakwa zvekondomu hazvifundi unosvika uchibvisa mari chete uchitongoisa zvokutongovharana zvakadaro ndopatozobata edzi vanasiki zvamurikoni vamwe vacho topesera ukaona kuti zvikunetsa ungopesera kutsvaga urira kuri kugara naro tanga muchigara pamutanga muchidzivirira mamadhezi neugara nekuwirirana kupesera mangu kuti angatishingoita at the end ndopatikuona STI edzi watowati pane nyaya yemabhemba yekutaurika vasikana vari kwazivi mushandisa mabhemba kaimimi muchanyambita mari imbotiudza nyaya iyoyo. Ini ipapo handikwanisi kupataura bhozi handisati ndasangana nazvo kana kuzviona ndongozvinzwawo nevanhu ndingofamba but ini handisati ndazviona saka handikwanisi kuzvitaura kuti mabhemba ari kupo ndongonzwawo zvangu sekunzwawo kwamaita inini ini handisati ndazviona kozve kunzi hanzi vati hanzi makondomu aya ari kuputika. aiwa makondomu mutemo kondomu chaichayo vanoti mainopfekwa 1 mai mopfekedzwa 3 makondomu nepuresha yehiti zvimakondomu zvobva zvadambuka saka mamwe mabharanzi agunopfekedza ropfekedzwa nti anoona sara nemweya ngodaidai rarira uchaburuka here siki kungobata munhu haungogona kutoibata chero nemhuru dzawandisa siki dzepanapa saka manje iwo kwaona kuti mhani siki uchangopinda futi ipapo aiwa kunyanya kana nedhakwazi akanodhakwazi vanhu vane siki vanotoita mani chero chembere waona uchisata kudhaka unoti chembere anotodzoka makore unosvida padhuze kuti haiperi yomira apa papazira ripa magweja nditika gweja zvatoita isusu tikapinda mumagomba ako unenge wane puresha yenzara kuda uri wapumupum saka paunosvika paya manje unotanga uchimbona kuti haichembere haana dziri nayo kana wauma njeka waunyazoti but kanoita wakutongodi wakutorokavira lola ndechekuti ndataura mubhati nyaya iripo chikumbiro munyika yedu ndechekuti patukaendawo kuzvipatara veduwei musati chaje mari musina kutipa mapiritsi kote kuti ninonditi 20 bondi ungonyora risiti wapedza obva wandudza kuti hapana mushonga enda kufamasi apa ndakaora apa handisina mari iyo kuti ndauya kuchipatara ndabvunza kuti ndirapiwe mari uya ne20 ndaya ne20 iya i20 bondi kai ndo mari yedu yemuzimbabwe kufamasi ndakunochajwa mari yekuamerica mari yekuamerica yacho muno muri kuti hamusi kuida ndiri kuitsvaga zvemukoto kwacho ikokoko kuti ndiunganidze kuti ikwane apa ndendanyorwa kana 5 mainjection kuti siki ipere renge wanenge inzi 15 years saka ndosaka tiri kufana isiki yacho wende kumunhukadzika hapana paungasvika uchiti kumunhukadzi bvira ndikuona kuti une siki here hazvitarisike zve hazvitofi zvakatarisika undongosvikawo ndichiita kuchipatara kana musina mushonga yacho ka chingondiudza kuti aiwa mushonga hatina musatitorere mari muchipatara zvedu zvezimbabwe hatina vane zimbabwe tiri kutambura monitorera mari inini ndo motadza kundirapa saka muda kuti ndirarame mukutiuraya mega tsitsi zonge kuwana mazera echidiki wakomana handotonzwa tsitsi nekuti vari kutamba nechembere chaidzo chembere ana gogo ndovari kufamba nawo saka ndotonzwa tsitsi seinini zvangu hainini handitomboendako nokuti ndotonzwa vamwe pane mumwe wandakatonzwa inonditi hachaini ndakatoenda but bepa rangu rakatozoita rakazoputika ndakatomuti pamwe zvinogona kutongoti munhu iye anogona kunga angato nechirwere atokuzadza chirwere saka ina handiendeko but mimi pane nyaya vese yamuri kutiza mahure aya ari kuti imimi pane ingwe time yamusingadi kubhadhara yamunoti wari kecha warara naro wakuda uchinobhadhara uburitsa bhemba hamusi kuda kupapindura mese ipapo ete zvimusa muri kungoisa 666 chimbopindurayo zvavataura mahure kuti imimi hamudi kokubhadhara inini ipapo handikwanisa kupapindura nekuti inini handitombozva kuti anenge ane bhemba wacho ndiani saka handina umbenge ndambomuonawo munhu wacho nongonzwawo saka handikwanisa kupapindura ipapo but panonetsa nekuti vanhu vari panapa takasiyana siyana saka inini handitomboenda ikoko saka ini zviri ndikasicha panapa ndoshaya bhemba here panapa munhu ani bhemba
haina trendi haina ndende chokwadi nyaya yemabhemba ichokwadi kumakebheni. Good example ina handinyari nezuro ndakati ndiende kumakebheni chindinozvibatsirawo. Ndofunga ndiri pakati pekufadzana nemusikana wangu, ndakangoona vakomana vachitopinda vakutikudzingirira namabhemba, ndakatobuda ndakashama ini nezuro ikoko. Icho ndochokwadi. Chero mari yacho handambozobhadhara, mabhemba acho akangobuda ndikangobva ndangotiza ndakatoshama. Saka icho chokwadi manyaya emabhemba kusaidi uko hapana. But vakomana havazikanwi here because pamunogara muno ndingangoti community. Teitovaziva ka but ukataura futi maenda ndosara ndomamiswa futi. Saka hazonetsa mai but nyaya iyo iripo zvisho. Plus vasikana imwe nyaya vasiri kuda kutaura zvichokwadi yativapi mhosva but vane mhosva tisu vakomana. Pane imwe nyaya yekuti kana hwava umu tongonyepera hwava but hwatova hunhu hwedu izvozvo hwekuti tinotoramba kutoprotecta. Tinoprefer kutobvisa ari ma-US kwete mabondi ma-US ekuti titoita zvakadaro but tisingazivi kuti teitozvikwadza vamwe vedu iko paipai. Iyo nyaya ndeiri kutorarama, ndosaka muchiona ngonzi siki dzawandisa siki inogona kurapika ichipera but tikaramba tisingaprotecte manje zvinoramba zvichirarama matiri. Pamunonzi vakomana vanenge vada kusingadi kupfeka makondomu aida kubhadhira ma-US vanenge vachipleja mari ma-10 years ndopanotangira mari but unozoona kuti hapana zvawarasa upenyu hwako nekuda kwe10 years but ndo zviri kutoitika. Ndakarumiswa nasister Anzana Nancy Square Zuro. Kumakarumiswa zvaita sei manje? Rakaputika. Tototi papa ndinofunga kuti ndimbonanga kana paenda seni zvamangwana chaizvo ndotombononzi Jackson Jew. Zisitombo famba zvakanaka. But imi muri kurwara asi papa muri kumwawo. Kurwara handisi kurwara zvangu ingori siki. Ayo siki. Asa handifana kudoroka ndine secret. Unenge watourwere. Asiki handina haisi siki imwe yechirwere. Tara secret. Handiri. Vanenge vachibva kupi? Hatiziva vanonga ine motokari sabatonga wapazva. Mari chinobuda chii chirongo? Maererano nemashandiro enyu amuita. Ne2 years kuchipanda. Vakomana magweja anogara panapa ane problem 1. Vakechana naika 1. Anoshedzera ada kuita newenyoro. No problem iripo huru. Vakomana vazhinji apa. Akapfeka kondomu ka 1 mangwana anoshedza kuti ndakuda nyoro. Mabhoyesi haana kana makondomu. Anoputisa kondomu racho. Vanoda yeke chaizvo. Vanoda yeke. Ndozvavanotoda izvozvo. Hapana kondomu. Makondomu ari mumba makawandisa. Mamwe anotengeswa. Aiwa anopera ari makondomu. Meno kana yakapera basi makondomu akazara mumba wavo. Aripo plus PH keta panapa aripo. Anogara makondomu anogara mumba. Ngokuti kana ukada makondomu ngosvika anytime nomunokera kana 12 kana 1 kana 2 anosvika chikupa. Aripo PH keta kuseri makondomu akazara mabox. Asi havadi makondomu ana vada fair. Ndochokwadi chakanaka. Anenge asina custom. Dzimwe tema anenge asina, dzimwe tema anenge aina. Wapa ndikuisira kusu nechichi. Anenge asina custom. Dzimwe tema anenge asina, dzimwe tema anenge aina. Wapa ndikuisira kusu nechichi. Chitika ndichoti inini ndawaine mheni yangu tosvika torara apa nditi ndoganira neketeni iri. Umwe wangu acho orara apa nemheni yake. Oganira neketeni. Poya umwe orara apa oganira neketeni. Kuzoyo kupedzisira. But chinenge chitika makarara apa ka. Munenge musingakwanisa ere kunyatsokwana bozi munenge cho squeezana mese bozi munenge makaita sei makawandisa panzvimbo 1. Plus uya anenge ari apo anenge ane problem yekuti anenge achitsikwa nemunhu wese. So Mwari ndopano sitangu ati munenge mune vanhu vakawanda saka ine handikwanisa unopinda mukebhini menyu bozi ndochikozoitwa plus pane vakomana vanoita vachiuya vachimboti pazira madhoni mabhemba saka tinenge takutya. Samwe nemwana kaitoni client yake papa.
pamwe vamwe vanenge vasina zvavo but kazhinji togona kuti ngoti uyu client dzimwe time munenge muchishiya muri 2 but hapakwanisi kurara muri 4 because mese munenge muwana maclients 1 ndo panobvaenda apa kana kuti umwe anenge achangosvika anenge asina nzvimbo anogonosvika achiita se achiitira pamatishi hapana munhu anochizviona apedza neuyo batanda uda uyo pandesa vamwe vanozviita but not kazhinji konya iri kunetsa kuno kuinyaya siki ari kuramba makondomu ndiani ndimi kana kuti varume vangu vanogonoti ukauya naye unenge uine tochi because muno matishani makendro unenge uine tochi ukada mutochi achinja usida kupfekedza kondomu anogona kuramba kuti andida kupfekedza kondomu usabate chinhu chavo ndobata chinhu changu ndega ndichipfeka kondomu dzimwe time ndo panobva mara kondomu nenzara unenge usiruziva but anoti usabate chinhu changu pamunotamba mese paya muchida kuti mutangise bonde haumbochibati atitomboita zvisizvozvo because inini ndinenge ndiri pabasa zvasiyana nepermanent yako kuti unogona kutanga waita chilazotanga waita sex saka uyu ndo kungoti unogona kuita madelay 2 minutes akubuda but nyaya yekuti iye anenge akuzoramba ubatwa chinhu chake nemupfekedzo kondomu anenge achiita dopfeka ega dzimwe time ndo panobhesta kondomu ndotsemuka kunoraiswa maproblems egenital warts kune genital warts yakanyanya zvisingaite nekuti vanhu vacho vanenge vachema vachiti vanenge vachida kuteswa saka ndofunga mazuva ano zviri kungoomerawo nyika yese kana maorganization ese nemacondoms acho anomboita mashoma patinombotora paclinic apa anombopera then enafuti anomboperawo futi saka tinee tichingodawo kuti angoramba aripo iwo macondoms acho awiki togona kudistributa kana kuti 500 maboxes but anokurumbidza kupera within a week saka ndo mamwe machallenges atinosangana nawo sekuona kwenyu vanhu vamunosangana navo kuno vakawanda zvakaita sei kuno kune vanhuopo kune vanhu vakawandisa sezvo makurokoza munongozova makurokoza nemasex workers vanoita vachifamba kunzwa kuti kwangwetika mari ndo kwavanoita se kwavanoita saka apa kunoku sofa ndofunga Zimbabwe yese ndo kune mari sofa saka makurokoza mazhinji nemasex workers vari kuuyawo vakaita se vakawanda saka supply yemacondoms atinenge tapiwa manje inoita shoma sapiye educator manje panyaya yemabhemba munobatsira sei vamwe venyu panyaya yemabhemba chinonetsana wemabhemba vanhu vemabhemba vakawandisa kuno vakawandisa zvekuti tinombotaurawo navo but solution chaiyo hatidi kunyeka haisati yavapo zviri kunzi anobvira papi mabhemba acho anobuda zvaita sei chii chinokonzeresa chinoitika kunoku kana vanhu vaita mari mumugoti kana kuti kuri kumugoti ndokwaanotangira munhu akaita mari yake kumugoti kana kuti kunowo kunze senezuro ndakatonzwa kuti vamwe vakatoruhwa nemabhemba uko vakatorerwa mari nemafoni angava nayo nezuro saka ndo zvinoitika pamabhemba kuclinic uku tinoshanda navo vanoprovida macondoms but pari zvino mota yacho yakambomira kufamba yenatfarm yakambomirawo kufamba ichiuya nemacondoms saka tinongoriwo nemashoma atinowinzirwa nemota yenaki asi vatinowana vane maSTI story fair voenda kuclinic because kunokwaku hatina shuwa vanenge varipo but vanenge vachinzi vaenda kuclinic pambotora nyaya yakuchadzo mari kuti vaone maservices mari zvacho yakawandisa saka papo zvikubuda here ya chinoitika clinic yepanapa iprivate hospital saka munhu kuti angotanga kurapwa anotanga abvisa $17 vamwe havaiwani vamwe vanoiwana saka inenge yakawandisa kune vamwe kwambotaura zvekare vasikana vamberi kutaura nyaya yekuti makondomu ari kuputika zvakanyanya imimi pane zvamuri kuita here kuti pamwe mudzidzise pamwe ungadai kuri kupfeka kana kuchengeta makondomu zacho ya zvatinoita tinodzidzisa tinodemonstrata kuti rinopfekwa sei
ndo zvatinoita pakuputika kwemakondoms, tichiedza kutaura kuti kondomu hariputike kana rapfekwa musha, rapfekwa zvakanaka hariputike. Ndo zvatinowanzokutaura izvo. Komachengeterwo kuzorichengeta tinovaudza kuti ngavaripise kazhinji kacho kana kucherera pasi, because tine vana vadiki, rikangoraswa pese pese, tine vana vadiki vatinoita sei vanokwanisa kunhonga vachifuridza, and then vanogona kuwana mukana wekubatira HIV ipapo. Kore madzimai kondomu pambotaurwa madzimai acho achiti hatomboziva chinopfekwa sei. Kondomu remadzimai rinonetsera kuti ivo madzimai pachavo havazive kuti rinopfekwa sei. Saka akauya makondoms emadzimai, you find kuti anogara kudarika evarume, nenyaya yokuti madzimai ava amatore nekuti vanenge vasingazivi kuti anopfekwa sei, asi tinovadzidzisa zvedu kuti anopfekwa sei.